Zuva rehama, pane murahu unoti idawe kwako sezvaunozviita iwe. Nhasi uno toda kutaura pamusoro pemurahu iwowo. Murahu uyu kana tichiunzwa tingafungewo inzwi rekuti ruvengo. Pane zviverengo zvatinoda kuverenga nhasi, asi chikuru chacho chatichaparidza pamusoro pacho chinonzi Mavambo kana kuti Genesis 42 verse 1 to 5. Murayiro wekuti idawe kwako sezvaunozvida iwe hauna kunyorwa pamirayiro ine 10 yaMwari. Pamirayiro ine 10 pane mirawu ine chekuita neukama hwedu naMwari, kwozoti mirayiro ine chekuita neukama hwedu isu vanhu pachedu. Jesu pakutaura kwake anoti pane mutemo mukuru kupfuura yose. Mukatarisa pana Marko kana kuti Mark 12 verse 28 to 34, muchishona we12 pandima ye29 kusvikira 34, Jesu anovhunzwa nemumwe wevanyori venguva yake pamusoro pemurayiro mukuru. Iye anoti, murayiro mukuru ndeuyu: inzwa izvo, iwe Israeri, Mwari wedu ndiMwari mumwe. Ida Mwari wako nemwoyo wako wose, uye nemweya wako wose, nokufunga kwako kwose, uye nesimba rako rose. Kana tichizvinzwa nokuti Ishe wedu Jesu Kristu watanga kutaura murayiro iwo, ndiwo watinoti murayiro mukuru. Murayiro uyu unobata mirayiro yose ine 10. Asi pashure anozoti wechipiri ndeuyu. Makatarisa pana vhesi 31 pana Mark 12 unosvika zvichinzi, idawo kwako sezvaunozvida iwe. Hakuna mukuru kupfuura mirayiro iyoyi. Apa Jesu wabatisisa kuti mukati momurayiro wokuda Mwari pane murayiro wokuda wokwako. Amen. Zvino mirayiro iyi inogova mikuru sei kupfuura iyo yakanyorwa padombo, iri pamirayiro yakapuwa naMwari pachake kuna Mozisi pagomo reSinai? Zvinoreva here kuti vaIsraeri varasa kutenda kwavo, kana kuti vakungoita sezvavanoda? Tinoziva kuti pakati pavaIsraeri vaJudha ndovanonyanyonetsa. Kwete, hazvina kudaro. Mirayiro iyi miviri yakakosha idudziro yemirayiro yose ine 10. Dudziro kunzwisisa. Jesu anotuka vaFarisi achishandisa manzwi anobva kuna vaprofita, kuna muprofita Isaya pachikamu che3 kana kuti 6 verse 9 to 10, achiti, enda unoudza vanhu ava uchiti, rambai henyu muchinzwa asi musanzwisisa, rambai henyu muchiona asi musaonesesa. Amen. Naizvozvo iwe muKristu, basa rako kana musenzeketo wako wawakapuwa naJesu, wachekerwa iwe uchibva pane manzwi aya, kunzwisisa nokuonesa.
mirayiro zvayo, asi panofanirwa kuva nokunzwisisa. Kana makambondinzwa ndichitaura pamusoro pedzimba dzavaRevhi, dai ndikarangarira kuisa chidzidzo chacho pamusoro apo, kuti mugozoenda ipapo munozvinzwira. Ndakataura pakuti dzimba dzavaRevhi idzi namabasa adzo akanga ari patabhenekeri, pane zvazvaimirira. Angava nesimbori mabasa nje anoita nezvetabhenekeri, asi kuvumbiridzwa kwakaitwa temberi nebasa ravo zvaitsanangurawo pamusoro pemurayiro namashandiro awo. Tati isu basa renyu vaKristu rafanana nehundefa rakachekwa richibva padombo. Naizvozvo kana hundefa rachekwa richibva padombo, harisisiri dombo here? Iro rakabva padombo. Imi munozvikudza chaizvo, imi vanhu muchiti vana vedu vanofanirwa kuteedzera tsika dzedu, imi muchiti munoteedzera tsika dzamadzibaba enyu. Asi takazvitarisa, madzibaba enyu namadzimai enyu, mumwe mudhevere, mumwe muzvezuru, mumwe mukaranga, mumwe ndokumarawi mubrandari, mumwe mukorekore. Zvino tsika dzamuri kutaura ndedzipi? Imi munotozvikudza kupfuura dombo rakachekwa kubva pahwendefa. Dombo rakachekwa kubva pahwendefa richingori dombo rimwe chete. Asi imi nokuda kwekuti hamudi kusiyana netsika dzenyu namagariro enyu nezvaitwa madzibaba enyu, munoti vana venyu vatevedze zvinhu zvimwe chetezvo. Amen. Imi munoita vana venyu semahwendefa akatemwa kubva padombo. Imi munoimbawo muchiti Jesu ndiro dombo rokukwira kudenga. Iye Jesu anotiwo padombo iri ndichavakira kereke yangu. Manzwi aya muchiri kuarangarira here? Kutaura kwaJesu waitaura kunani? Kuna Petero, Sifasi, Simon Peter. Imi muchiimba kuti Jesu ndiro dombo. Zvikanzi munhu anoteerera mashoko angu naIshe wedu Jesu Kristu akafanana neimba. Itai muri imba, tiri imba yakavakirwa padombo. Asi ndinoziva zvangu kuti imi muri mahwendefa akavakirwa patsika dzamadzibaba enyu namadzimai enyu. Naizvozvo makavakirwa pajecha, nokuti zvinotaurwa zvichinzi tsika dzavanhu hadzina maturo. Ndo jecha racho iroro rinenge richitaurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Ndangotaura inini kuti kuona nokunzwisisa. Zvino tingati chiko pane zvaitaurwa naJesu achitaura kuna Petero, kana kuti Peter, kana kuti Simon Peter, kana kuti Sifas. Tinoti isu Jesu paakati padombo iri ndichavakira kereke yangu, aireva kuti munhu akaita sematsi nebofu uye asingaone nekunzwisisa. Naizvozvo tinoda kutovhunurwa maziso aya nekudzivirurwa nzeve dzedu. Asi ichi chipo chinobva kuna Ishe wedu Jesu Kristu, chipo chekuona nokunzwisisa. Kana waona nekunzwisisa, wava sekereke, imba yakavakirwa padombo yaIshe wedu Jesu Kristu. Wava setemberi yomweya mutsvene waMwari, wava mumwe naye. Amen. Wava hwendefa rakachekwa
kubva padombo. Hama dzangu, itai pamberi nekunzwisisa, pamberi nekuona nekunzwisisa, pasi nevasingadi kuona nekunzwisisa, pasi nezvigananda, pasi nevasinganzwisise kutambura kwavanhu, pasi nevasingachengetedze murau. Amen. Hama dzangu, tiri panyaya yemurayiro. Zvanzi nemunyori wakabvunza Ishe Jesu, murayiro mukuru ndeupi? Jesu akamupindura sezvatataura pamusoro apo. Pakuda Mwari wako sezvaunozviita iwe, uyezve nokuda hama yako sezvaunozviita iwe, asi nokuda Mwari wako nesimba rose, kwete kuda Mwari wako sezvaunozviita iwe. Kwete, iwe wakafanira kuda Mwari kupfuura zvaunozviita. Uye akanga apindurwa naJesu akataurira mudzidzisi ndiye Ishe Jesu Kristu, navamwe vose vakanga varipo panguva iyi, asingatyi kana kunyara vamwe vake, achiti, mudzidzisi, mapindura zvakanaka, mataura chokwadi. Amen. Chii chikunzi chokwadi? Chiri chikunzi mapindura zvakanaka? Mirayiro mikuru yaataura. Ndo patinoramba tichidzokera paya pakuti murayiro uyu wakanyorwepi? Hauzi padomboka, hauzi pahwendefa rakapuhwa Mozisi naMwari. Tikati isu kutaura kwakadai kuona nekunzwisisa. Amen. Zvino kana iriyo mirayiro mikuru yakabvepi? Muchirungu pane inzwi rekuti derivation kana kuti derived, zvichireva kwazvakabva kana kuti pazvakatorwa. Naizvozvo kana murayiro wakaita semupanda panobva mamwe manzwi ose, tingati isu zvataurwa naIshe wedu izvi Jesu inyaudzo singwi zvinoita kuti murau utsinhire. Ndoda kutaura kuti chipo kuita reverberate kana kuita sound, kusimbaradzwa kwemurau. Yatipei muenzaniso. Iwe kana uchiziva kuti dare rinorira richiti ngwengwengwe kana kuti ngende ngende ngende, so zvinoita mabhero ekuchikoro aya kana okukereke, kana wakanzwa kuti, kana iwe wakazonzwa kuti ngende ngende, unobva waziva kuti idare rarira. Ndizvo zvakafanana nezvakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Ukama huripo hwezvakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu mundiro yake nemurayiro. Mirayiro yose iri gumi 10 ine chekuita naMwari, asi pane mirayiro iri pachena inoti kubva pamurayiro wechishanu kusvika pane wegumi une zvekuita navanhu. Vamwe ndivo vanowedzera wepiri newechina pane mitanhatu iyi ine chekuita nevanhu. Makaendawo pana 1 Johani 4 inoti, kana munhu achiti ndinoda Mwari asingade hama yake, mureri wenhema, nokuti ani naani asingade hama yake yaakaona haagone kuda Mwari waasina kumboona. Amen. Tati isu mirayiro yakanyorwa pagwendefa, pane vamwe vanoti pane 8 out of 10 ine chekuita navanhu, vamwe vanoti yose ine chekuita navanhu, vamwe vanoti aiwa 6 ndiyo ine ukama chete huri pakati pomunhu nomunhu. Amen. Asi yose mirayiro yaMwari ine chekuita naMwari. Murikuzwa? Saka ukama huripo pamunhu nemunhu hwakakosha kuna Mwari.
haana kuti imi makakosha kupfuura ini. Akati makakwanisa kunzwisisa izvi, makakwanisa kururama, makakwanisa kuitirana zvakanaka, musati mauya pandiri munenge manzwisisa murava. Muri kuzviona seichidaro, nekuti makaenda pana 1 John 4 patati paya, kana munhu achiti ndinoda Mwari asingadi hama yake, mureve wenhema. Nokuti ani naani asingadi hama yake yaakaona haagoni kuda Mwari waasina kumboona. Amen. Hama yangu, uri mureve wenhema here? Zvokwadi unoda Jesu here iwe? Una Jesu here? Unoda Mwari here? Ndikuzviona kuti kubva pahama unoenda pana Jesu, kana wava pana Jesu waakusvika pana Mwari. Rangarirai Josefa nehama dzake, ivo vakoma vake vatamboverenga pamusoro pavo. Amen. Kwanhasi yatigumirei ipapo papati 2 yandichaiso pawikendi ino takatarisana neChristmas. Ndinoti Merry Christmas pamuri, kwete kuti ndinokudza tsika dzemabhaga, asi kungoti rudo kune mamwe maKristu. Ndinokuti muve neChristmas yakanaka, Mwari akuropafadzei, akukongorerei. Ndinokusiyai netsvodinzi tsvene, chisavai.